paNhimbe TV apo munowana zvirongwa zvakasiyana siyana, zvirongwa zvinodzidzisa, zvirongwa zvinovaka, zvirongwa zvematare emadzimambo, zvirongwa zvechivanhu uye zvirongwa zvinobatawo vechidiki, madzimai kuburikidza nenharaunda dzatakagara. Muzuva ranhasi tiri munzvimbo yekwaMubvimwa, ndizvo nhai baba? Asi tiri kushanda neimba kana kuti guva ravaHarunde wariwo ndosvikiro guru retinokudza kana takuda kurima. Ndo nyaya yatafambira kuno yekuti tinzwisise nhoroondo iyi netsanangudzo iyi kuti vazhinji vakwanise kudzidza kuti kana tiri kuno uku panguva dzekurima idzi zvichida tichibata zvekare nhau yavaHarunde yamataura iyi, toda kunyatsonzwa tsanangudzo yavo kubva kumashure kusvika pari zvino kuti zviri kumbofamba sei. Vazhinji vangade kuziva kuti vanonzi vaHarunde ava ndiani? VaHarunde ava vayaera moyo, ndoringe riri svikiro guru renzvimbo ino iyi. Kana takuda kuti munana August, September ipapapa ndopataibika bira ravo. Vakazofawo asi wange wari svikiro ndo waipa kuti rimai mbesa dzakadai dzakadai, tangai nezviyo kana tangai nemhunga, ndo zvawaiita. Ndo saka nanhasi mamwe masvikiro maduku aya anototakumbira kuburikidza navaHarunde navaMupakairi. Pana Mupakairi vari kuseri ukota kuenda kuna Muchisi navaMuzvare vari padhuze dhuze pana Jera apo. Saka taikumbira, tikakumbira bira rikwana apa, misha yese yakatitenderedza yese isati yabika bira, vanotanga ndiwe kwaHondo vaive vaigara vaHarunde ava. Saka taitanga isusu, vanototimanikidza kuti tichitotanga nekuti hwawa hwedu ihwohwo haufaniri kunanarirwa nemazongororo ba, kuti mazongororo akufamba wozobikwa, hazviitwi izvozvo. Unofanira kubikwa mazongororo asati adini muchirimo imomo. Saka ndo svikiro redu iro raive guru, nanhasi tinoriremekedza. Mukuona pane dumba rakatowakwa kuitira kuti hatidi kuti vanaiwe nemvura sesvikiro hombe. Ndo tikanonoka kuzviita mvura inotinetsa. Pane pekuti tazviita machinjiro ekunze aya ovha anetsa, mbesa dzinenge dzakuda kutsva munana January muya. Tinoisa zvezviyo pane pari kupondwa padhuze dhuze pacho ipapa, pane guwi riripo ipapa retinoisa zviyo. Taisa zviyo tozvifukidza neuswa, tazvifukidza neuswa zvinonyikwa nemvura yemudenga, inobva yanaya mvura ipapo, yobva yanaya, yobva yanyika zviyo zviya izvi, yogasa zvomera, wotobika hwahwa futi, tovakudza saizvozvo. Kana tabika hwahwa ihwohwo, panouya hari inouya nesu vanhu vakuru, tosvika topfugama ipapapa, toombera, toti tabika doro renyu iro, toombera, tomwa mbichana, tobva toenda. Inozotorwawo hayo kana raa rechimangwana kana kuti hari iyo. Ndo mateuriro atinoita vaHarunde iwaya. Tichida pamwe toda kuti ndikudzoserei kumashure zvishoma. Ndachida kuti ndimbonzwa nhoroondo yavaHarunde vachiri vapenyu, vasati vafa sekutaura kwamaita uku kuti vakazofa zvavo. Saka ndaida kumbonzwa nhoroondo yavo kumashure uku, zvava zvakamira sei yavaHarunde? Nhoroondo yavaHarunde, wakauya wachibva nana waMasara, vana sekuru wangu, vachibva panadzvairapo pamhiraro, vachiuya nana Mandigo, nana Tsikwa, vachiuya muno nana Hondo iwawo vasabhuku ivo, vachiuya kuno vachigara. Sekuru wangu ndoingwari wakuru, vachigara nzvimbo ino yese. Saka nezvi nekuda kuti nzvimbo dzenyu dzakakura, takazokurawo vamanyika vachibvawo kumusha kwavo, vachisvikosiyiwa kuno kune varungu, ndobva tavapawo kwekugara. Pekugara. Saka vaHarunde tingati vana moyo wese wenge wari wakwasha waMasara. Saka taigara navo sehama nehama, taingogara paukama. Masarawo ariwo mukwasha waJera, Jera wacho tinaye. Saka ndo makuriro akangoita. Asi awa manje waisvikirwa nemudzimu wemvura iwoyo, saka ndo waipa mazano embeu dzekuzotanga kuti rime. Saka tichienda zvekare kunoongorora e, panhaurwa yatafambira iyi yekupira e, kuna vaharunde kuti mvura inaye e, svikiro. Saka tiri kuti isusu vaharunde vane svikiro raigara pavari, svikiro raigara pana vaharunde iri. Mamwe mabasa araibata e, asiri emvura ndeapi muno munharaunda? Mamwe mabasa awaibata tingati kwaive kurimawo, waive nyanzviwo pakurima. Wairimawo chaizvo. Ko kubatsira vagari vemuno zvichida pamwe nenhau dzezvirwere kana zvimwe zvakangosiyana siyana, izvo vaibata here ikoko? Izvo vaisambo vaimirira badzi pakunge zvavo zvavanenge vasumwa zvakuita, because vanenge vasingarapi havo bayo, handinambonzwa zvekurapa. Asi nyaya dzavo dzekubatsira vanhu kuti vaone gohwe ravo rakadini, rakanaka, rakanaka. Saka nhasi so tina taive namakauri apa, izvo zvinenge zvaakafawo futi, saka tangodaidzawo mamwe masvikiro anenge aripo kana tiri kuita mutambo wavo iwoyo. Mutambo uyu unowanzoitwa nguvai yegore, mamwedzi upi, mwaka upi? Muna August. Muna August wega wega wegore? August wega wega, ukati nonoke toita muna September. Ndo patinoita mutambo iwoyo, todaidza masvikiro enzvimbo, wouyawo, poridzwa ngoma, potambwa. Masvikiro ayo osvikirwawo, votipawo zvegore iroro kuti itai zvakati, mvura yakawanda here kana kuti ishoma. Vanenge vachingotidini, vachingo vachitiudzawo. Ndizvozvo. Ko takatarisa nharaunda yatakagara iyi, kunewo zvekare vamwe vanoti haisu tinoenda kumakereke, tinoteerera zvinobva kuna musikavanhu, zvichida pamwe kuburikidza nengirozi dzavo. Vamwe vanoti kune ngirozi, vamwe vanoti tinototeerera kubva kumaprofita, zvichisiyana zvakadaro. Vari kuzvigashira sei nhaurwa yekuti imimi muno mune chivanhu chekuti munoziva kuti kana takuda kunosvika pamwaka wekuti takuda kunorima, munopira mobatsiridzwa kuburikidza nesvikiro ramataura ravaharunde? Isusu izvozvo tinenge tichito mapostori iwayo warimo wakawanda, asi kana taakuita basa rekuti mupostori anorima, ndizvozvo, anodawo chikafu, ndizvozvo, saka tinotoita kuti mapostori iwayo watipawo zviyo. Hatiwamanikidzi kuti tinge tiinawo, asi zviyo zvavanenge vainazvo vanotipawo. Tinofamba kapu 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 kapu, toisa mumasagi medu, touya nazvo, tonyika, toita dambudziko. Hatina dambudziko navo, hativarambidzi kunamata kwavoba, asi isusu chivanhu cheduwo tinoramba takabatirira pachiri. Ndizvozvo, zvichireva izvo kuti chirongwa ichi chinogamuchirwa nenharaunda yese kuburikidza nevanopinda masangano akasiyana siyana, havana dambudziko nenhaurwa iyoyi yekupira nekudeketera? Havana badambudziko nazvo, nekuti ivo wakatokura kuti vazopinda chipostori, wakakura vachizviona zvichidini, zvichiitwa, zvichiitika, saka havagoni kupikisana nazvo. Saka pari zvino apa svikiro raibuda pana vaharunderi harina here pamwe parati ragara, kana kuti rakatobva ratama munzvimbo ino? Zviri kufamba sei? Iyo zvinezvi idi hapana pandati ndaziva pariri kubuda ba. Waera mwoyo wacho kuti wanyatsokugara pasi wagone kukudza svikiro ravo, vangoziva kuti varume mazuva ano vaizvigona vakapera kufa. Izvo nezvi vasara wawana kuti vanyatsozviziva izvozvo izvo havachakwanisi. Asi isusu tongoramba tichiteedza mutemo wakagara uripo, nekuti vaurera mwoyo wacho haa wawana. Saka tichinotarisa paukama, kuziva sekuziva kwenyu imimi, vaharunde vaienda kucheche kana kuti vakanga vachingoita zvechivanhu chete izvozvo? Vaita zvechivanhu, vaiteura zvavo, vachiteura, vaiteura, vachiti wapedza kuteura wapira mudzimu, wati waiti musvitsiro kuna musika, kuna musika vanhu. Ndokunamata kwawaita. Saka zvichireva kuti ukama hwavo namwari hwakanga hwakango ndizvozvo, vaibvuma kuti kuna musika vanhu. Vaitozviziva izvozvo. Alright, ndichitarisa zvekare umwe mubvunzo wandingade kubvunza panhaurwa yatavinga muzuva ranhasi, ndiri kuona pamashure apapa paka Pakaumbiridzwa zvamataura zviya zvekuti hamudi kuti vanaiwe. E, pane musasa watiri kuona uripo dumba e, riripo riri pamashure apa mhm. ndo pamuri kuti pakaradzikwa vaharunde ipapa apa saka pakava paita churu ichocho icho ehe saka churu ichi hachiputswi hachina anochibata hachina kana anoisa hufu yeishwa ipapa apa asi dzinotobuda zvadzo aiwa eh, vadiwa vatarire kumashure kwedu ndinogutsikana kuti muri kungozvionera e, apa ndo patiri kurayiridzwa nekudzidziswa kuti ndo pakaradzikwa e, vaharunde vanova ivo svikiro guru raibatsiridza panyaya dzekurima nekunaiswa kwemvura e, munharaunda yatiri nhasi matiri kuitira hurukuro e, tichinzwawo chivanhu chaiitwa kana kuti chiri kuitwa pari zvino e, muno saka doro iri rinobikirwa kupi uye rinobikwa nevanhu vakaita sei rinobikwa nemadzichembera rinobikirwa pamba pasapo ndo parinobikirwa chikonzero chinoita kuti titi ribikwe nemachembere chii si risingabikiwo nevana vechidiki ava eh, sezvo vari vanomhanya mhanya ka machembere tichiti avakura ah, vaneta sei risingabikwi nevana vechidiki tichiti ngaribikwe nemachembere vechidiki ava sevanhu vachiri kuteera hmm. havabvumirwi kuti vabate zvirango izvo eh, asi kuri kuchera hako mvura tudukuduku tunomira pama seven years vanogona kuchera hawo inozoshandiswa pakubika doro saka machembere edu aya ari kubika doro munharaunda muno eh, varimo here vakawanda kana kuti machembere haachiri vakawanda vaperawo kufawo asi apo nepapo varipo eh, nekuti zviyo zvacho kazhinji hazviendeswi zveruzhinji zvimwe ndo zvingaendeswa hazvo asi tinouya kumadzimbavo zvinotokuyiwa paguyu chaipo nemaoko saka imba yatiri kuona iri pamashure pedu iyi eh, zvichida pamwe ndikuona patori neuswa humwe hunoratidza kuti hunenge huchiri hutsva kwoita humwe hutsaru huri pasi ndevapi vanotenderwa kuti vauye kuzogadzirisa e, toti zvichida uswa hwaakuita huchipera isusu vanhu vakuru tisinobvumirwa badzi kuuya kuzowaka ipapapa nekupfirira kana chinge kozonguva ino mombe dzichatanga kufomora foma ndizvozvo asi agasi achingosvika takutouya takutovakira zvekare orit e, ihurukuro yatiri kuita e, tiri muno munzvimbo yemuvhimwa e, apo tiri kunzwa nekudzidza kuti chivanhu chiri kuitwa muno chakamira sei uye zvekare tichimbonzwa zvekare nhaurwa yavaharunde e, pane pandakambonzwa paitaurika e, pakabuda nyaya yekuti vaharunde e, vanonzi ivo vaitove ngirozi yamwari e, zvakamira sei ipapo kana tichiti vaharunde yaive ngirozi yamwari e, zvakamira sei ipapo tinodaro e, tinoti yaive ngirozi yamwari nekuti zvinhu zvavaiita eh, waitaura vachikumbira musikawana eh. handizvo saka tichivati ingirozi yamwari bcause waikumbira kuna mwari waituma midzimu yavo yosvitsa kuna mwari eh. saka tichivati ingirozi yamwari nekuti mvura yacho yaibva yazonaya Eh, nekuti zvichida pamwe vamwe vanezenge vakuda kufananidza ka kuti kana vachiti ngirozi yamwari vamwe vanezenge vakutarisa tinonzwa kana tichienda kunorava magwaro ekumakereke tinenge kuchitaurwa zvana baba abrahama zvana mikairi ngirozi yehondo saka vamwe vanezenge vakuda kunzwisisa kuti zvakafanana papi e, navaharunde kuti kana zvichinzi vaive ngirozi yamwari ndizvo here zvatiri kureva izvi kana kuti tiri kungoti aiwa e, aive munhu aigutsikana nemabasa anoenda kuna mwari svikiro hwavo ihwohwo kuve svikiro zvakafanana nemunhu anobatwa nemweya ndizvozvo saka mweya wavo waive uri mweya wekuda kubatsira waruzhinji saka tichitoti yaive ngirozi yamwari bcause aitumwa kuzokuudzai zvekuita mhm. zvichireva kuti zvavaitumwa izvi zvaitobvawo kuna musikavanhu zvouya nenzira yechivanhu yedu ipapo ndo patinobhilivha kuti zveshuwa bcause pese pawaiita waisasiya kuti mundisvisirewo kuna musikavanhu mhm. saka tichienderera mberi nehurukuro yedu apa e, musiyano ungangove uripo pakati penzira yechikristu iyi nenzira yechivanhu tichinosvitsa kuna musikavanhu musiyano wacho wamungati imimi musiyano uripo ndeuyu ndeupi musiyano unenge uripo ndewekuti mukereke kana pwere dzinodii ndo vanotonzi uyai vauye kwandiri saka Apa pane tiri kuita zvebira mune musina vana vadoko. Zvazvevanhu vakuru. Zvazvevanhu vakuru. Eh. eh, zvino again mune pane paine hwahwa pachizoridzwa ngoma pachitambwa mucheche munotambwawo hamo nemuchiridzwa ngoma asi eh, isu toriita teura tichiombera kudai mucheche vanoteura vachinamata ndo pandingati pakati siyanei. Alright. Aiwa, saka toti muzuva ranhasi e, tiri kuona tanzwa mataura kuti apa hapafaniri kusvikwa e, nevana vadiki, panoda vanhu vakuru. Ngatichiti zvichida pamwe vana vaenda kujana kumombe e, vamwe vouya votambira ipapa e, vana ka vangodarika vobva vatanga kutotambira ipapa, vamwe vanenge vachitochera cherawo vachiita zvavari kuita. Zvii zvinoitika kuvana? Hapana hapo zvinoitika kozi vana e, kana pasina zviri kuitwa zviri kuteurwa aiwa kana mombe haangaregeri mombe iyi akamira ipapo achida kundoisa mudanga ndizvozvo anosvika aitina hake ndizvozvo zvese zvakasununguka hapana zvavanosangana nazvo hapana zviyerayera zvimwe zvingazonzi zvingade kuzoitika kana vachinge va nezvemunoda kuita sezvataita kuti atibvise kuzvitenda tiuye kuzoita ndokuti zvitambanuke aiwa e, tinotenda e, netsanangudzo e, yatiri kunzwa muzuva ranhasi e, zvichida vazhinji vachange vachidzidzawo kunewo dzimwe nzvimbo dzatinogutsikana kuti zvirongwa izvi zvekuti kunobikwa doro remvura e, zvichiri kuitwa e, kuburikidza even nemazuva atiri iwaya asi kune vamwe vasingatozvinzwisisi vasingazvizive uye vasingatendi kuti e, kune chivanhu chekuti munotoenda monopira mvura yatobva yanaya ipapo e, vamwe vanenge vachingoti aiwa tinofanira kunonamata zvinhu zvese zvinobva kuna musikavanhu mm. saka ndinogutsikana kuti vazhinji vanzwa kuti e, even chivanhu chinoendawo zvekare chichiti mutisvitsire kuna musikavanhu vekumakerekewo zvekare vanenge vachiti mutisvitsire kuna musikavanhu zvichireva izvo kuti mwari ndemumwe chete asi nzira dzatiri kungoshandisa ndo dzasiyana aiwa vadiwa vateerere ndinogutsikana kuti muri kuzvinzwira kubva pahurukuro e, yatiri kuita muzuva ranhasi tiri kuno kunzvimbo yekwamuvhimwa apo tiri kumbonzwa nekukurukurirwa nhau e, yavaharunde vanova ivo vaive svikiro guru vaharunde vakafa rini ava ah, ipapo handidi vatove nemakore ah, taisati tavambozvarwawo pavakafa saka makangokura muchingobvuma muchivanhu chenyu kuti eh, ndo zviripo eh, muri kuzvinzwira vatariri kuti vaharunde havasi veizvezvi asi e, patove nemakore akati wandei ane chitsama e, asi chivanhu ichi muzuva ranhasi chichiri kuitwa chichiri kuteedzwa saka doro redu iri rinooma timi rinobikirwa kwasabhuku ko izviyo ndo zviri kutopurwa apa here zvinozoshandiswa pakubika doro eh. vari kutopura zvake umwe neumwe anopura zvake asi kana bira rakusvika panofamba vanhu vanofamba vaine masaga avo mhm. nezikapu iwe wozadza zikapu iro zvichidirwa uyo achizadzawo zviri zviyo badzi tenderera zvoita kana kuti mabhagidi kana angaite matatu mm. kana mana mm. wozobikwa wauya manje hwawa hunomwiwa ne tanzwa paya muchiti zvirango zvacho zvinoitwa nevanhu vakuru ko pakuzonomwa hwawa apa panomwiwa nevanhu vakuru here kana kuti vana vadiki zvekare vanenge vakukwana kupindawo ipapo chero anomwa anenge akukwanawo asi pane vati vazhinji vanenge vakagarawo mubvute kana remuchakatapa asi vana vadiki eh, havabvumirwi kuzopinda mumba umo munozenge makudaidzwa masvikiro mazisabhuku vachipinda imomo wakuimba wari mumba imomo ndo munozosvikirwa vanenge vachisvikirwa ino vamwe vamwe muri panze apa makamira zvenyu muchimwa nekutandara eh, nekutaura nyaya tandara muripo zvichireva izvo kuti muchitobva pamba ipapo mvura inenge yava kutonaya here kana kuti inozonaya zuva rechimangwana inogona kuti zuva rodoka yacho inaya kana kuti inotozouya kana kuti zuva rechimangwana zvino asi sondo iroro hariperi ba isina kudini isina kunaya aiwa e, kudzidza kwatinenge tichiita nesuwo tichitori vechidiki zvimwe zvacho tinenge tichitodzidzawo ipapa E, tinovimba kuti pachazoitwa zvekare chimwe chirongwa e, chamuchazenge mava kuita chekunaya kwemvura zvichida chegore rino chegore rinouya chegore rinotevera e, muchakwanisawo zvekare kutikoka kuti tidzidze nekuti vamwe vanenge vaida kutoona mm. maitirwo echirongwa ichocho e, voona kuti doro iri rinobikwa sei zvichida kuti vadzidze nekuti vamwe vanenge vakakurira kumadhorobha e, vamwe havana kuzowanawo mukana wekuti vanogara nevakuru vanezenge vachivadzidzisa kuti chivanhu chinofamba chichidai chichidai. Saka zvichida pamwe pamuchazoita chirongwa e, cheku chemvura ichi e, mukakwanisa kutikoka tikauyawo tikatotambawo ipapo tichifarawo nevamwe tichitodzidza kuitira kuti vamwe vakwanise kudzidza kunze uku e, zvingatisunungukire e, kana kuine vane mibvunzo kuvatariri muzuva ranhasi panhaurwa yatanga tichiita e, sunungukai kuisa mucomment section mibvunzo yenyu tinokwanisa zvekare kuzodzoka togara pasi tichidzidziswa tichirayiridzwa zvekare kuti zvaifamba sei zvinofamba sei e, uye kuti chivanhu chacho chiri kumbofamba sei e, chekunharaunda yatiri kune zvekare vanewo chivanhu chavanoti a ah, isu kwedu kuno kune tsika e, dzisingachaitwe kwakawanda kana kuti dzisingachazivikanwe nevakawanda dzavangongode kuti dzingangobatsiridza uye kudzidzisa e, vatariri vakasiyana siyana vari munzvimbo dzakasiyana siyana sunungukai zvekare kutibata e, tinoronga kuti tokurukura tichidzidzisana uye tichiratidzana muzuva ranhasi mationa kuti tatosvika parinda pacho pavaharunde e, kunyange zvazvo vachinzi vakashaya hatizive makore acho kuti ndeapi e, avakashaya asi muzuva ranhasi tiri kutokurukura tiripo e, muchizvionera kuti riripo e, guva racho ende muchiona kugadzirwa kwarakaita saka apa panotenderwa here kuzonzi kana zvichizenge zvafamba zvakanaka wautotenga iri fenzi chaiyo yekupavhara kuti kwese uku kusapinde pinde vanhu zvinotodiwa eh. zvinokumbirwa eh, kumasvikiro aya kana tabvumirwa zvoitwa o saka zvichireva kuti paya pavanozoungana paya paya mm. ndipo panokwanisa kukumbirwa zvinoita here mm. kuti kana izvezvi tikangofunga kuti toda kutonokumbira kumasvikiro kuti a ah, toda kuzoisa fenzi tinovawana here masvikiro aya kana tinomirira ah, nguva yavanezenge vaungana iyaiya ndipo panokumbirwa zvese eh. zvinenge zvichida kuti zvikumbirirwe aiwa tinoda kukutendai baba nekutipa tsanangudzo nekutipa dzidziso yatasangana nayo muzuva ranhasi nzvimbo yedu inenge yakuzikanwawo ndizvozvo eh, ndizvozvo ndizvo zvatatovinga kuno kune dzimwe nzvimbo here dzine zviyerayera tiri kuno uku e, tichikura taimbonzwa kuti munhu akakwira mugomo iri e, anogona kutorwa eh, otoshaikwa oita chadzimira kana kuti anosangana neshumba tiri kuno kwamuvhimwa kuno kune dzimwe here nzvimbo dzamunoti idzi dzichiri kutoita izvozvo zvechiyerayera tine gomo iro mabvoyo eh. Eh, kana uri mariri mudenga hamutaurwi twenhando ba unotorasika unoita chidzimira wobva watadza kuziva kuti wabva nekupi kutarisa kumusha kwenyu kune kuitira kuharare chaiko hmm. hakutaurwi zvenhando ba gomo iroro hmm. ndo rimwe racho iroro Touya tine mafalls ari panonzi padorambwa apa hmm. panoti here panototyisa kana kunyanya kusvika padhuze bcause eh, ndingangoti nzuzu dziya ndo misha yadzo otherwise hmm. saka zvichireva kuti ipapa pane vanhu vanotombotorwa pane vakatombotsakatika ipapo vasana vakazomboonekwa nanhasi Wakanga wari waenzi wauya hameno zvawakaita wakaenda kundoraura padziva iroro rihombe iroro ipapo padoramba ipapo zvakazongoonekwa zvirauro zvavo zviripo vanhu vacho kana kuzombovaona nanhasi havasati vawanikwa saka funga zvakaitika kuma 70 Ah. Inga pakaoma nekuti tinombonzwa vamwe vachiti ai ndakatorwa nenjuzu ndikanoita makore makumi mm. e, vamwe vanoti ndakanoita makore makumi maviri vamwe vanoti ndakaita gumi ndikazodzoka e, saka zvichireva izvo kuti ichokwadi kuti zvinotoitika izvo kuti munhu anototorwa oenda otoshaikwa zvachose e, nanhasi kwekusina mvura yekuti iya inotakura munhu kuenda nayo iri togona kumushayayo mm. aiwa asi wakangodisappear asi mumvura imomo hamuna here zvinhu zvakaita semakarwe mvuu zvekuti zvingangove zvakadya vanhu hamuna hamuna aiwa rwizi rwese irworwo haruna kana garwe ba saka vanonoraura havatosviki ipapo ipapo vekunharaunda zvakaitika ipapapo vanhu vakutopatya vanonyenyeredza havatombosviki padhuze ah, aiwa eh. asi maforozi ipapo especially nguva yezhizha pane pachitopwititika mist ichikwira mudenga kuda saka hakuna vanotombouya vachiti hatora munotorwa mufananidzo tiri pamafalls vachi nekuti vazhinji ka tinoziva kuti nzvimbo dzakanaka mm. dzinopwititika idzi mm. vanenge vachida kutouya kuti vauye vatorwe e, mifananidzo varipo vachizoratidzira kuti haa takasvika takange tichidai ipapo Tichatozombozvikumbira tione kuti panosvikika here, kana pachisvikika tozokudaidzai muchienda muchiona. Aiwa, kana tichizenge tangotenderwa chete tikanzi hatitorwi tinouya, nekuti a zvekuzoti tozonzi mangwana tinezenge takunzi havakatorwa 2025, tine taa mugore ra2090, hazvizobude zvakanaka. Ko ava vane kune vamwe vanoita zvitendero zvavo, mazuva ano tinonzwa kuti kune vanoti vemanjuzu, ndo nzvimbo dzavanofarira idzo dzokushandisa, havasi kuuya here kuzoshandisa pamapopoma ipapo? Apa vasati vamba pasvika, hapasviki ipapo, hameno vanongopindawo havo murwizi imomo. Asi ipapo vanopaziza? Hapajairiki ba. Zvichida pamwe vanenge vakatotsurwa nemidzimu kana nemweya yavo kuti apa Panotorema. musasvike. Panotorema, wega unotoona kuti apa hapanyatsosvikiki pa panorema. Aiwa, tinotenda. Regai ndingonzwa zvekare nhoroondo yegomo ramambotitsanangurira iri. Zvichida pamwe panyaya yezviyerayera izvi, pari zvino toti zvichida mugomo kawo ndo kazhinji kacho ndo munowanzonofudzirwa zvipfuyo nevana vadiki. Saka vana ava vari kuwana here dzidziso yekuzoti kana muchinge makuenda nezvipfuyo kugomo uku musazonotaure mashoko asiriwo? Uye pane here vamwe vari kutombodzengerera vari kugomo ikoko mushure mekunge vataura zvisizvo? Kana vadzengerera kudaro munozoita sei kuti azopepuka nekupatika? Vanotogara pasi vakuru vakuru votokumbira. Vana vaduku vokumbira, vokumbira, ndopavanozoti ba vanozotanga kuvhurika, voziva kuti kumusha ndekupi. Asi mombe dzenyu idzodzo hadzirasiki, hadziuyi kumusha futi. Kana vachinge vabatwa saizvozvo, dzinenge dzichingotenderera dzirimo. Aiwa, nyaya yechadzimira iyi inini ndinoinzwisisa, nekuti ndakambosangana nayo tichifudzawo mombe tiri kobhoera uko, takatoshaya kuti kumba ndekupi. Asiwo nekufamba kwenguva zvichida takatoshaya achema kuseni, takazokwanisa kuzoziva kuti taakupi ranga ratovira. Saka iyoyo nyaya iyoyo ndinoinzwisisa kuti zveshuwa nyaya iyi dziriko, dzinoitika. Asi tangoti tinzwe kuti kana zvichinge zvaitika izvozvo ndezvipi zvinotarisirwa, nekuti vamwe vanogona kunge vachisangana nazvo kunharaunda dzavari asi vasingatozivi kuti chitori chivanhu chinenge chichiitika. Ndakamboenda muDevedzoro gore chivandaenda nemukwasha wangu kune mumwe musha. Ticha wake pachikoro padhuze, mukwasha wangu ari padhuze nechikoro. Saka ticha takaenda naye kuhwahwa ikoko, aingoshaudha shaudha chemberedza, achingoshaudha shaudha. Taakubva ikoko kuti takudzokera kumba, iwo ndo kumusha kwavo, asi inini ndenge ndabva kunoko. Vakatadza kuziva kuti kwatabva ndekupi, kuramba kuri kurasika, kuramba kuri kurasika. Ini ndakaziva kuti chidzimira ichi, ndobva ndavagadza pasi. Mabatwa nechidzimira munogara pasi, musarambe muchifamba. Saka vagara pasi, chiva ndataura ndikati, aiwa, inini ndikumbira, inini ndiri muenzi wokunoko, handizivo nezvekunoko, dziri tione. Ndobva radzipa, ndikati chinditeerai navo navo. Wakazoti pa watosvika pamashops. Aiwa, vazhinji vanogona kufunga kuti pamwe mashoko aya kana kuti zviitiko izvi ndezvedambe, asi kana uchizenge wasangana nazvo unozozvinzwisisa kuti zveshuwa chivanhu chiriko. Aiwa baba, tinoda kutendai. Tichinovhara hurukuro yedu yatatinayo muzuva ranhasi, zvichida pamwe mukagoverana nevatariri vakatarisa chirongwa mashoko edzidziso kana mashoko amungangodi kungosiyirana neruzhinji rweZimbabwe ruchazenge ruchiona chirongwa muzuva ranhasi. Ndinovhara ndichiti vasikana, rambai makashinga kuita basa irori iri, cause rinoita kuti waya vanga vasingazivi culture wadzokere mui muculture. Culture haina kumboipa, kunamata hakuna kurambidzwa, asi culture yenyu musarasiba. Ndizvozvo. Vanhu musarase culture yenyu, rambai muine kasi. Hamuoni kuti chero ane wenyu akafa, haikona kuti hanzi munhu akafa atova mweya wetsvina. Aiwa, anoramba iri hama yako akafa kudaro. Saka ndo zvinokurudzira badzi kuti vanhu vasati vanhu vakafa hadzisi hama dzavo ba, ihama dzavo nekusingaperi. Nekuti ndaida kuzodzoka futi ipapapo panyaya yevanhu vakafa iyoyo, mabva matondipa zvekare umwe mubvunzo. Ndinoziva kuti tanga tataura nyaya yekuvhara chirongwa. Kumakereke uku tinonzwa zvichinzi aiwa, kana munhu afa mweya wake unenge wakutoenda kudenga kuna Mwari. Ko pachivanhu tinozoona zvekare pakuzonzi a munhu uya adzoka, vasekuru ndo vaakubatsira mhuri. Zvinofamba sei mweya uyu? Chii chinenge chaitika kumweya uyu pachivanhu kuti uzonzi wadzoka? Mweya wemunhu chinofa inyama, mweya wemunhu haufiba. Ndosaka uchizoteurwa, ndosaka vachiita sei, mweya wemunhu haufiba. Ndosaka vari kuisa matombo aya mucherechedzo yekuti ihama yedu iyi, ndokutomuremekedza kwavanenge vachiita ikoko. Hongu anenge akafa nyama yake, asi mweya wake unenge uripo. Unenge uri kupi mweya unawo mhepo imomo? Hauende kuna Musikavanhu? Aiwa, regai tinenge titori naye ipo panapa, hapana anoziva kuti anenge akagara papi. Aiwa, regai tiisire pano iyi, tozoita hurukuro yeumwe musi. Kana kuine vamwe zvekare vanoda kutitsanangurira, vemakereke, vechivanhu, vanobata zvitendero zvakasiyana siyana, vanoti aiwa, isusu tine muono wakasiyana panhau yekuti kana munhu achinge afa uyu mweya wake unoenda kupi, tibatei zvekare panhare ipapa tiite hurukuro idzodzo. Tinenge tichida kudzidza kuti tinzwewo kuti kana muri kwenyu munoti mweya wemunhu unoita sei. Tanzwa isusu kuti kuchivanhu aiwa, mweya wemunhu unenge uchitendera, ndo paya panezenge paakuzonzi aiwa, ngaatarire vana kana kuri kunzi mubereki afa, kudzoswa mumusha, chivanhu chakangosiyana siyana. Ndoda kukutendai nehurukuro yataita muzuva ranhasi, baba. Regai tigosangana zvekare muzvikamu zvinotevera kana tichinge tapiwa imwe mubvunzo nevaoni vachanoona chirongwa muzuva ranhasi. Tinodzoka zvekare tichiita hurukuro.